muchingamidza muchirongwa Mai Chisamba show chirongwa chamama kamirira. Tinokutendai nekuti sarudza. Mufunge tirongoramba tichienderera mberi tichisarudza nyanzvi vana vari kuita zvekusumudza mureza weZimbabwe. Vana vari kutidadisa mumabasa avari kuita. Nhasi pane imwe nyanzvi achazozvisuma kwatiri. Asi hatigoneka kupinda muchirongwa tisina kutenda dande mutande nokuti ndo inotipa masaisai iyoyi. Mai Chisamba show is powered by dande mutande. Nedande mutande zvinoendeka, mufunge muchazviona. Wakadiko mwanangu? Makadini doko. Ndinofara zvangu. Upenyu wakadini nemabasa? Aiwa tirina. Ndizvozvo. Nhasi ndinoda kuti uzvisume wega. Ndoziva kuti mumasaisai, mumapepa vanhu vanenge vachiti uyu anonzingana, uyu anonzingana. Inini kana ndakubvunza kuti unonzi ani, unoita nezvei, oti unditsanangurira. Inini zita rekuberekwa ndinonzi FELISTAS Winnie CHIPENDO. Asi rekushandisa ndichiimba ndinonzi Feli Nandi. Ndiri muimbi uyezve ndinogadzira hembe dzatinoti pachirungu Ankara traditional outfits, ma-African attire. Ndo zita rinonyozikanwa nevanhu. Saka uri muzvinabhizinisi? Ndiri muzvinabhizinisi wangu. Ndizvozvo, ndinokutenda chaizvo mwanangu. Ndinoziva kuti ndakambotarisa ndichiona mbatya dzaunogadzira, ndikaona mabhegi, ndikaona jewelry, ndikaona zvakawanda wanda. Wakapinda sei? Zvekuimba tichazvipinda pazviri. Wakapinda sei mazviri izvi? Zvakangoti zvinofambidzana. Zvangotangirana nekuimba ikoko. Ndaingozvigadzira hembe dzangu, ndoenda pastage ndonoimba. Vanhu vondiona voti, Feli, ndiani akasona hembe yakapfeka? Ndoti ndini. Mangwana ndogadzira zveimwe, ndoenda pastage ndobvunzwa zvakare. Saka kubvunzwa kwake kwakaita kuchiwanda. Ndibva ndazongofunga kuti patiko ndikangoita chinhu ichi chiite bhizinesi, ndinotoita kazvo nemusoro. So ndokutanga kwanaka. Saka iwe unotonyatsogara pamushina here kana kuti une pfungwa dzacho, une muono wacho wokubatsira vanhu kuti uyu ndo muono wangu, apa dai macheka mukadai, ngatiburitsei zvakadai, kana kuti iwe unotogona kuti kana wazvifunga wazvigadzira unotosonawo? Izvozvo nguva yatirebe. Asi pandakatanga ndaigara ndega, asi nekuwandirwa kwamabasa nepatari nekushanda kwedu handichanyatswana time yekugara inini. Asi ndinawo maclients angu 2-3 vanonyatsoti iyi hembe yangu iyi toda kuti ibatwe naFeli. Ndizvozvo chaizvo. Makorokoto makuru. Ndo zvatinochemerera kuti nyika yamangwana inge ine chainogona. Nyika yamangwana inge ine pundutso. Ndinoziva kuti mwanangu unoimba. Une chipo chako chakanaka. Ndinoteerera nziyo dzako. Ndiri mumwe wevaye waungati vateveri vako. I'm a big fan. Okay. Saka ndati aiwa regai ndimbodaidzawo wangu muimbi wangu. Aiwa, ndinokutenda zvikuru. Wakazvitanga sei? Wakatanga uri kuchikoro here? Wakazvidzidzira here? Kana kuti wakangoita chidaka-daka? Amai vanotaura chishona chakati dzikei. Ukanzwa chanyanya unondiudza kuti dhailutai. Amai vangu vakandibereka vainditi ndakatanga kuimba ndiri chisikana chachine 3 years. Ini ndinoremember ndichiimba kuchechi kusunday school, ndichizotiza kusunday school ndichienda kukwaya yevahombe nekuti vana vechidiki nandakutonzwa kuti ini ndineka kugona. Vanazoenda unoimba kukwaya yevahombe. Ndainyanyokuridzirwa namai vangu zvakanyanyisisisa. Asi pavakazoshaika inini ndine 15 years ndakabva ndamira zvachose kuimba. Ndakabva ndazvivharisa zvese ndine 15, and then 10 years later ndane 25 ndobva ndakatanga zvekuimba. Chekutanga rega ndati ndine urombo zvikuru nokushayika kwamai. Ndinoziva kuti kushayikirwa namai hakuna mhosva kuti kwakaitika zvarini. Wakarasikirwa namai vako uchiri mudiki. Neniwo ndakarasikirwa namai yangu ndichine 17 years. Ndichiri mwana wechikoro. Ndoziva zvazvinoita. Izvozvo zvawataura zvinoita sekunge zvinodzoka, zvinoramba zvichirwadza, asi upenyu hunoramba uchienderera mberi. Asi chandifadza ndechekuti wakanga uri kuimba uri mukereke yaMwari. Wakatanga nemakomborero uchiimba uri mukereke yaMwari. Saka watangisa kuimba
wazoti waane makore 25 wakuda kunyatsoimba zvokuenda pachikuva zvokuimbira vanhu zvekutandadza vanhu zvekudzidzisa vanhu wakatanga seiwo wakangozonzwa here rimwe zuva kuti ndakuda kungotanga kana kuti pane kaurongwa wakaita sei? Ndakatanga kuita backing vocalist, musikana anobvumira uya anenge ari kumashure kwa lead vocalist. Ndakatanga ndiri muband, ndobva 2 years later muna 2020 ndobva ndazotanga solo career yangu ndega. Ndizvozvo tinokukudza chaizvo nokuti kana munhu achinge achiita zvinhu, aiwa, dzimwe nguva tinomboungana, dzimwe nguva tinombopesana, dzimwe nguva tinorumukawo. Ndizvozvo vanhu vese vamunoona vachiita zvinhu pane pavakambenge vakapaikira, nokuti ndokwatinodzidza. Kunyange kukura kwataita uku takatomboyamwa, asi hatingarambe tichiyamwa kai zvino takura. Panziyo dzako pane rwiyo rumwe runondifamba-famba, runonzi ndoona iwe. Zvinenge zvaita seiko zvekuti zvaunotaura iwe kuti kana kunyange paine vanhu vakawanda ndinongoona iwe? Ndianiko anobva ngoonekwa iyeyo? Waifungei? Ini kana ndichinyora simbo handinyore madhirava, ndinonyora upenyu hwangu, upenyu hweshamwari dzangu, upenyu hwehama dzangu dzakandikomberedza. Saka ndine mumwe weshamwari dzangu wandaona kuti sisi vari murudo ava. Nyaya yavo yaindinakidza ine zvaiitika, semunhu anenge achiziva zvakawanda nemadetails. Saka zvakandiitira nyora ndiona ndizvozvo chaizvo. Ndinoziva kuti vamwe vanoti kana ruri rwiyo ndinombotanga ndarara ndorota. Mumwe anoti aiwa ndinotarisa zvinenge zvichiitika sezvawataura izvi. Pane unomborota here? Kuiwo machuni anouya sei? Ngatiti tanyora, nokuti kana inini ndinganyorewo, nekuti vanonyora nhetembo vanogona kunyora nziyo, vanogona kunyora zvakasiyana-siyana, asi kuti uzopinza mumazwi kuti izvi zvingafambe zvakadai, izvi zvingafambe zvakadai, zvinenge zvaita sei? Handisi kuda kuramba kuti ndinorota, nekuti ndine dzimwe nhambo dzekuti ndakamborara ndomuka ndingori nesaundi yandikuramba ndingonzwa mumusoro mangu, ndobva ndatoikangana. Asi kazhinji kacho ndoti kana ndaonzomuka ndinorekodha pafoni, ndozoti papaye maybe 1 year later ndaamustudio ndina producer wangu tiri kungotsvaga-tsvaga kuti toshanda sei, ndozoti iwe pane song yandakamuka ndichingonzwa, chingoramba ndichingonzwa, tobva tatozoiisa paya takutotirai kuridza and then tatone song. Ndinozvitenda chaizvo, ndo makorokoto. Asi nziyo dzako dzinotaura upenyu, nziyo dzako dzine dzidziso, nziyo dzako dzine pundutso. Sei uchiita zvekudzidzisa? Nokuti unoziva ka nziyo dzako dzinouya munzira dzakasiyana-siyana, dzinodakadza, dzinotandadza, dzinofadza. Dzimwe nguva unotoda kudzokorora kuti ndida kunzwapo. Iwewe unenge uchida kudii? Nokuti kuna vamwe vanongoimba handiti unoziva kana vanhu vakaenda kundari kana chii vanenge vachimbe hoye hoye rwiyo rwese rwatopera ndi hoye hoye. Rwako nziyo dzako dzine karungano, ndiko kusiyana kwandinoona kwaunoita nevamwe vaimbi kana nevamwe vashomanana. Nekuti mumwe munhu kana mukateerera rwiyo munopedzera makuti asi apa vanga vachida kutaura nezvei, asi ionesa kanenge kanhoroondo, kanenge kanyaya. Inini pandakatanga kuziva kuti ndinogona kunyora shungu dzangu kubva ndichitanga kuimba, pandakatanga kuona kuti ndine 2 3 vari kunakirwa nezvandiri kuita izvi. Shungu dzangu ndedzekuti ndikanyora rwiyo rutaure newe, rutaure newe whether uchachema, uchafara kana kuti zvichapinda. Asi pese ndiri musikana akabva kuchechi, saka pese pandinonamata ndinoti Mwari ndigone sei nditaure nevana venyu kupfurikidza nevoisi rangu. Saka pese pandinobata peni ndakunyora, handisi kuda kuti tingoti mapedza kuteerera, ndinotoda kuti zvipinde zvibate hameno kuti pati yeupenyu hwako ichabatwa ndeipi, asi ndoda kuti rwiyo rutaure nepati yeupenyu hwako. Amen. Wazvitaura zvakanaka chaizvo, nekuti unoziva zvinofadza chaizvo kunzwa vana vedu, zvikuru sei vegeneration yenyu vachitaura pamusoro pamusika vanhu.
vachinzwisisa kuti zvese zvinoda Mwari mukati, zvese zvinoda Mwari, nokuti kana wazvikumbirira rwiyo rumwe chete runodzidzisa vanhu 100 kana kuti 100 zvakasiyana. Munhu wese anonzwa nenzira yake. Hanzi ndinoona iwe, ndinodai newe. Ipa inini zvakapinda mumusoro mangu, vanhu vazhinji unoziva kana vari muushamwari hwatingati marelationships ekudanana, kana kuti vari muwanano, kunyange vakakonana, kunyange vachienderera mberi, havaone mudiwa wake, havaone uye ndopavanonge vachitsvaga kunzi amwene wangu wakaipa sei, aiwa tezvara wangu ndo wakaipa, mukoma wangu ndo wakaipa. Ungati kudini panyaya yekuti munhu aone munhu wake mukunaka, mukufara, mukufirwa, mukudini, ungape kurudziro yakaita sei? Inini semunyori anonyora zverudo zvevanhu vanodanana, like zvanambotaura paya kuti inini ndiri musikana anobhilivha stereki mumusika vanhu nechinangwa chekuti sei tiri pano. Saka ndinotenda kuti patinosanganiswa paya ndiMwari vazvitendera, musika vanhu vazvitendera. Saka kana iwo ungaone munhu wako wasanganiswa naye wakufambidzana naye, kana manyatsowirirana makonekta, nguva yatinayo ishoma diki zvakaipei kuti tibva tangonakidzana zviya chose zvekupedzisira panguva iyo diki yatasanganiswa naMwari. Wazvitsanangura zvakanaka chaizvo, nekuti hakuna anoziva mangwana, hakuna anoziva zvatiri kutoziva ndizvo zvatiri kuita panapa. Saka aiwa vadiwa vatariri, sinongoti chiri mumusakasaka ngachizvinzwire. Tina Feli Nandi pano, nyanzvi yedu, chisikana chinoimba chakachekererwa seshereni nai. Pane imwe nziyo yako zvakare inonzi nguva. Apa ndozotambobata pamusoro penguva. Wakanga uchida kuedza kuti kudini parwiyo rwenguva? Zvanambotaura paya kuti ndonyora zveupenyu hwangu. Ndine vanhu vakawanda vanga vari muupenyu hwangu vasisipo, vekuti ngadai tine masimba, ngadai takavadzosa. Saka izvozvo zvandataura zvekuti rudo zvakandidzidzisa mulaifu mangu, muupenyu hwangu, kuti hatina nguva yatiri kufunga kuti tinayo. Mukateerera rwiyo runotaura kuti tinavo vana masimba muupenyu, vanenge vachifunga kuti ndo vari kugona kana kuti vanokwanisa kunge vachi vangafambisa upenyu hwevamwe, kufambisa upenyu hwevamwe. Asi tikada kuzonyatsogara pasi manheru zviya wawega wanyatsotarisa musiling uri wani dziri kuma 2 pasina vanhu vese vaya vanosikukuza, unonyatsozviziva kuti ungori munhu ane muridzi wake anokwanisa kungomisa nguva. Saka pono at the end of the day, kana tazopedza zvese kutaura chokwadi ndeyekuti nguva chaiyo hatina. Saka zvakangodi kudanana, zvakangodi kufara, zvakangodi kuti munhu nemunhu afamba ari munzira yake achingozvifarirwa. Ndizvozvo mashoko makukutu ane udzami ari kutaurwa kuti mufunge nguva chaiyo hatiizive, nguva chaiyo hatina, hanzi ndeyamusika vanhu. Saka kana tichifambidzana, kana tichinzwanana, kakuvengana kaye, kakunetsana kaye, kakushorana, kakunyeperana, munoziva kana takoniwa mukati meupenyu, hatishayi wekuti uyu, hatishayi wekuti uyu. Kana tichinge takonana kana kuti takoniwa neupenyu, ngatidzokerei kumashuriro tione kuti chakatanga ndechipi. Zvanzi hatina nguva, nguva yawataura ndaifarira. Nguva yakaita iyoyo kuma2 kuma3 haina kana tsotsi dzakawanda dzinofamba dziriko zvadzo hadzishoma, hadzizonyanyofamba. Saka inguva yakanaka. Pane rumwe rwiyo runonzi unotyei. Ndinokuona uchizvenyongoka, uchitamba, uchiita sei. Kakutamba aka unoenda here kujimu, unoenda here kunodzidzira, nekuti unoziva ukangoti tambe pamwe watoneta. Asi imimi munoenda mune nguva yenyu. Kana zvanzi Feli Nandi ari kuridza nguva yakati kusvika nguva yakati, unosvika pazvinoperera. Munozviita sei kuti murambe muri makachama? Tinoita izvozvo zvekuramba uchingoexercisawo, asi vanonyatsoziva vari padhuze neni vanokuziva kuti Feli agoni kutamba. Asi kana taapa stage takuita zvebasa,
stage muchirungu tingati stage is like home. Kana ndasvika pastage unonzwa kuti ndiwo musha wako. Ndasvika pane zvandino believe kuti ndinofarira uyezve ndinogona. Saka unoona kuti tinokwanisa spend 4 hours tiri pastage paya tichiridza ngoma, tichiridzawo show, tichiridza matambling. Saka zvinhu zvinenge zviri mauri. Ndizvo wazvitsanangura zvakanaka kuti basa raunoita kana wasvika pariri rinokusunda chaizvo. Vamwe ndo vanenge vakutokuti madi kumbozorora ndofunga maneta kana kuti iwe wega unenge uchinzwa simba rekuenderera mberi. Isusu iwewe wega ndo uri kutotaura kuti vamwe vanoti haugoni kutamba. Isu kana uri kupindirana nerhythm zviri kunakidza, zviri kufambika. Aiwaka ndiko kunakidzwa kwacho ikoko. Ndinoziva kuti kazhinji kana tiri mubasa redu ratingati republic office iro riri vanhu vanonzi nevanhu macelebrity. Unozvigashira sei? Nekuti dzimwe nguva kakukuzwa aka kanogona kukanganisa futi munhu. Unozvibata sei? Ndiri muimbi, ndobva ndataura zvakare kuti ndiri muzvinabhizinesi. Ndine business rangu rehembe. Saka ndinogara ndichiudza vandoshanda navo kuti ndisiyei ndiende kushop kwangu, ndisiyei ndisangane nemaclients angu. Saka mukusangana nemaclients muya manje zvasiyana nekunge ndiri pastage. Kana ndiri kumusic uku vanhu vari kuona Feli pastage. Zvino uku zvinabusiness ukakanganisa skate yadhoko zvekuti unoimba, zvekuti uri mucelebrity havana basa razvo. Vanokutarisa vakuudza kuti Feli ndiri kuzoka pana 8 skate yangu ngenge yaita. Saka izvozvo zvinondibvisa matingati musuperstar zone, zvinondidzosa kuita munhu. Saka ndinozvifarira kuzviita zuva nezuva. Ndofarira kumuka makuseni ndichimhanyira order yadhoko iri kufanira kubuda na8 ende dhoko vanenge vachipopota. Saka ndokubhalanzana kwazvo. Saka zvinhu zvako uri kuzvibata zvakanaka. Mashoko akanaka echenjedzo, mashoko akanaka anotopawo umwe munhu asina zivo kugona kupatsanura mabasa. Nekuti vamwe kunyange vakasvika parufu vari mubasa iroro rekuti celebrity vanenge vachitosumudza musoro kuti mandiona here ndiri pano. Manje kana taakusumudza musoro senyama yemutsipa nyama yemutsipa kana ukabikwa kana iwe huku unoramba uchisumudza lidhi, munotozoudzikisa kuti kudai. Saka wataura zvakanaka kuti kana tinge tiri mukati memabasa edu ngatigone kupatsanura mabasa. Kana wauku uri muzvinabhizinesi vanhu ngavakutoresa muzvinabhizinesi zvinhu zvako zvichifamba. Kana uri kustage ndizvozvo. Ese mabasa ndo zvatinokumbira, asi tiri ipapo regai ndipe chenjedzo kune shamwari dzedu dziri mumahofisi waya evanhu kuti ukaona zvako kupinda musoro, iyi chenjedzo yandinogara ndichipa, ukaona zvako kupinda musoro kuti I'm very popular, vanhu vari kundifarira, vanhu vari kunditedza, ndiko kutanga kwekupunzika. Unofanira kuramba uchingozvirangarira kuti ndine munhu uya, ndine mudzimai uya, ndine musikana uya, ndine muimbi uya, ndine mutauri uye mushauri uye muchiziva paunofanira kunge uri. Ndiri kuziva kuti iye zvino mafambiro atiri kuita tiri mudigital world. Zvinhu zvizhinji zvazvekungojunga, zvazvekuzviita. Iwewe kana ndikati unoiona sei social media? Ungati kudine nesocial media? Social media tingati chinhu chakanaka chakachinja upenyu hwevanhu vakawandisa. Kuita zvinhu zvakanaka. Asi mukuvawo chinhu chakanaka kudaro chaparadzawo futi upenyu hwakawandisa. Saka I think sesisisu inini mimi vakawanda vari pamhene. Zvakudhipenda kuti tinotanga kuita ngesetonyombwa paya kana kutukwa paya tinozvitora sei. Ininiwo zvangu kubasa kwangu ndine team inondibatsira kuona zvaizvozvo kuti inini ndisaswere ndakarara nebhutsu. Wakazvimbirwa. Ndasangana nemunhu anenge achifila ari kumba kwake kuti anoziva Feli, saka ari kunzwa kuti regai ndimbotukirira ndakadai. Saka I think kune vamwe vangu kuti tikakwanisa kuwana vanhu vanotibatsira, nekuti wega umbofa kukwanisa kuzviita, kubatsira vanhu vanokwanisa kuenda ipo pasocial media. But ndokofunga kuti social media
yauya yabatsira upenyu yakawandisa yachinja upenyu but at the same time ikatadza kunyatsokushandiswa zvakanaka inoparadza zvakare. Ndizvozvo mashoko akanakisa ari kutaurwa kuti social media iyi inoda kungwarirwa nekuti inogona kutiparadza tikaita sedota, igogona kutisimudza tikasumuka kupfuura kana gomo rakareba. Saka kana waenda pasocial media panoda kuziva kuti uri kutsvageipo. Kune vamwe ana chipangamazano vanotaura nyaya dzakanaka kuti asi dai mukadai dai aiwa basa renyu rinofamba zvakanaka. Mukadai dai kune vamwe vanongowawata, kune vamwe vanongovhakachisa mukanwa, vanongotaura izvo neizvo. Asi kana uri mubasa irori, simba radzo ndeyekuti mafungiro emunhu, vanhu vanofunga zvakasiyana siyana. Ini ndinototi vauchirirwe maoko, anenge ariwo mafungiro avo. Saka ndizvozvo chaizvo. Saka pakuwana ubasa pasocial media apa, munhu angazive sei kuramba arimo, nokuti ongororo netsvakiridzo iri kurakidza kuti vazhinji vari kunorasikapo. Munhu anoendapo aine chinangwa, asi akangozoti mazuva 2-3 warasika. Chii chinozomurasa amboenda aine chinangwa chei kuti azorasika kudaro? Ndiyo nyaya yandichitaura. I think muchirungu tingaiti validation. Kuti once waenda pasocial media une zvauri kuita, ndizive kuti zvikava zviri. Ukanyanyopaendera kuti unzwe mafungiro evanhu, vanokuudza zveshuwa mafungiro avo. Ende kana vazoava hapana chatingavaite kuvakontrola mafungiro avo. Saka kana ivo vanhu vazokuudza zvavanofunga, iwewe manje kazhinji kacho zvinonokuremera kutambira. Patinozoona vakawanda manje vakukanganisika nezvinenge zvichitaura vanhu. Ndizvozvo chaizvo wataura mashoko akanaka kuti ziva chawafambira. Hanzi fungira mumwoyo rwendo rwembwa, nekuti handi vanhu vese vangakude. Inga kana mwana waMwari chaiye akaita vamwe vanga vasingamudi, asi aita zvinhu zvakanaka chaizvo. Unowana rutsigiro rwakadini kubva kuhama neshamwari, nekuti ndo chimwe chinopa nduramo pamusoro pemabasa edu iwaya. Ndikuba honest rege ndive pano. Paunotanga chinhu, especially mabasa edu ekuimba, paunoita kuti ushimatanga pai haazi mabasa anotanga kuoneka kubudirira kwawo uchangotanga. Saka akashoma kuti hama, especially hama kumhuri dzatinge chibva, vabhilive zvaunenge uchitraya kuita, nekuti zvinenge zvichitanga zvisina direction. Asi chinhu chandakagara ndaudzwa namai vangu vasati vashaya ndechekuti ukaramba mai vangu aiti usakundwe nechinhu, haukundwe nechinhu chisingafemi. Saka vaigara vachiti uda kuitei, uda kuimba, uda kuita lawyer, hachifemeka chinhu ichi, saka hachikukundezve. Saka ini ndakangoramba ndakaziya hangu kuti mukushorwa, ndakashorwa chaizvo ndichitanga nevemudhuze dhuze. Asi chinongonakidza nenyaya dzenguva idzi ndechekuti ukaramba wakatsika after some time aiwa ndivo vanenge vari pafront row, ndo vanenge vakutokurumidza kutaura kuti mwana wasisi vangu yei, hai tinonzwanana, tinovada zvikuru, takagara pamwe chete takadaro, vanozviita basa rese. Saka zviri kureva kuti munhu ngaarege kutsondoreka. Usatsondoreke, zvinhu zvinombonetsa. Ese mabasa anonetsa Feli kana edai, unotonyatsopunzika zvokufamba nedumbu. Asi ukaita chawagwinyira, ndiri kuona kuti pavana vadiki vandataura navo, vana mai vavo kana vana mai vedu vaingotaura zvinofanana, nokuti vana mai vedu vaitidzidzisawo izvo kuti hukundwe nechinhu chisingatauri. Ina mai vangu vaindidzidzisa kuti unofanira kuita chawagwinyira. Kana watanga chinhu chikadonha sei, famba nacho uramba uchiita. Ini mwanangu ndinoda kukutenda pazuva ranhasi. Uri kuimba nziyo dzako zvakanaka, uri kuzvibata zvakanaka, tiri kudada newe. Isusu vana mai ndogarotaura mashoko ekuti kune vamwe vana vanodadisa, vanotifadza kuti umai hureve chinhu, nekuti munhu akatarisa zvaunoita nematauriro ako nezvaunoita, kana zvikanzi vana mai vari kupita tiri pano. Asi kune vamwe vana vanosvodesa, vanonyadzisa zvekuti kana zvanzi vana mai vari kupi mudzitsvagai vake, handiti? Saka ndinokushuvira rombo rakanaka, mubasa rako rakanaka, Mwari wako vakuropafadze.
wataura kutanga kwako kwawakaita, wataura kufamba kwako kwawakaita kuti unoremekedza Mwari. Usasiye Mwari wako, unoramba uchingoita. Rega ndikutende mwana, ndinokutenda chaizvo nokuimba kwakanaka. Ikoko vadikani, ndakuda kuti Feli Nandi angokukandirai shoko rimwe chete rokupedzesera, nekuti tasvika kuchikamu chokupedzesera chaicho. Shoko raungangoda, raunofunga, raunoda, asi handigoneka kuti upedze, handichada zvokuti utaure. Ndinoziva kuti kana mai vaine mwana wavo vanongomuitisa zvavanoda. Ndoziva kuti pamwe unobvenga weida kutanga wakosera kuti kuti uimbe. Saka ini ndangokurova inonzi impromptu. Ingondiimbirawo kamwe kasitanza kamwe chete kekuti ndingoziva kuti ndiwe. Tine song yedu kubuda funga pa next week up. Kupedzisa kubika. Inonzi muti watemwa. Ndanabatana kuti ndonyora vanhu asi havasi kutaura ndiani. Ingorowa song. Saka iyo iri kuya next week. Saka inoimbwa ichinzi hama we chinokushiwa idemo muti watemwa ukanganwe mashuka ukasuziwa pekumataura unoita kwe ukosara uri ngwende kati hama we chinokushiwa idemo muti watemwa ukanganwe mashuka ukasuziwa pekumataura unoita kwe ukosara uri ngwende. Aiwa, ndakaruridza kamupururu. Une chipo chako, unoimba zvakanaka, mashoko akadzama kuti demo rinokanganwa, asi muti warwadziswa haukanganwi. Tinorwadzisana nenzira dzakasiyana siyana. Aiwa, ndinokushuvira rombo rakanaka. Vadikani munoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba show. Chiringa zuva chiya chinokwikidzana zvakanyanya nesu, asi hatigoneka kupedza tisina kutenda dandemutande, nokuti ndo yatipa masaisai ekuti titandadzane pasi rose nedandemutande. Zvinoendeka. Mai Chisamba show is powered by dandemutande. Chiringa zuva chabva chatsuka chikakwata. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.